tikatitande nebani tijabambane mamaira masana mashanu tofaira fandi tikatitande nebani tijabambane mamaira mdiwa muzira emuzangoti andichanonga nengeni handiko noise imitete murungati noise mukuti murugone kupi kwemini muruva kupi papa muruva kupi ndanzwa kanoise ndakatisega ndiuyi chichinoshamisa panoise chichinoshamisa ina mtikofarira ngospoila mood yangu everyday mimi manje nhasi hamsikurara panapa nhasi handirare panapa ndinoya mangwana because maramba kanoise chichi kushamisa kuti hanzi noise Kana makadakiwa Kasaka nakinurera Tinokinura Ela nakubana jamba ba Bukuru wakutakiwa bawa Asaka bamera Araba ndikindira kene Pira seba Gava. I need it now. I need it. Hey! Hey! Chico video. Hey! Hey, Bobs. Madame say Bobs. This is why I'm going to tell about it. You see, Bobs? My husband. His husband. Ina ndichazvikwanisi haakana ngandifonere mwana wangu zvanyanya handichandozvikwanisi hallo wakadiko mwana ine handisi raitini mwanangu unoona mukadzi wako andishungurudza bp iri kugara yakakwira chikafu chaanotibikira pamba panapa hachina kumira zvakanaka tinenge tichapiwa poison anobuda usiku odzoka mangwana kwaedza anobuda achienda mhino kumamechi kwaanenge achienda ichallenge ameno hanzi hello mwari kuita seiko izvezvi ari kupinda izvezvi amenoti ari kubva kupa nhaurara pamba pano ndashaya zvekuita naye ndo zvandiri kutaura zvacho saka watindoita sei naye ndichaenda kuna natete vacho kana zvaramba anodzokera zvake kumba kwavo kozina handingambozvikwanisi ndomudzosera mwanangu alright mwanangu bye bye kudzorerwa ma1 kugafa wese unopa